ndobva tasvika tikaona mwana akafugidzwa akajira pakati peroad, pakaiswa zvimabarricades nepolisi yakanga yavepo. It was a very sorry straight because this young man was lying in a pool of blood. Zvese zvataita tese, chero pane zvakanaka, nguva dzakanaka, nguva dzekufara, nguva dzekutambura, nguva dzekuita kana English life taita tese. Tirikusangana zvakare pachirongwa The Village. Zita rangu ndinoitwa Stella Muusha. Nhasi uno tiri kumufakose uko kune mukomana wechidiki aive nemakore 26 akauraiwa mutauni pachishandiswa bhodhoro. Vazhinji vatataura navo vanga vachichema pamusoro pekuti nekuda kwekushandiswa kuri kuita zvinodhaka, vanhu iko zvinoizva vachakoshesa upenyu. Vanhu vava kungotora upenyu sechinhu chisina maturo. Uye mukomana uyu anonzi akafa achiedza kubatsira umwe musikana akanga atorerwa mari yake kana kuti akanga abirwa mari yake. Panashe Nyamurowa, mwana best friend yangu wandakaenda naye kuchikoro kuPrince Edward School. Saka ndo kama watiri ndototi Panashe mwana kwandiri. Panashe uyu anga aine makore mangani uye anga ane mhuri here? Panashe anga ane 26 years uye anga asina mhuri. Mungatitsananguriro here zvakaitika kuna Panashe kana kuti zvamakanzwa, nekuti tanzwa kuti imimi makanosvika Panashe arasikirwa neupenyu? Hongu takawana message pafoni kuma 5 AM ndobva tauya pamba pababa wake panapa. Ndobva tatorana nemotikari tikaenda kuna 6th na Samora Machel next to Nando's. Ndobva tasvika tikaona mwana akafugidzwa akajira pakati peroad, pakaiswa zvimabarricades nepolisi yakanga yavepo. Ndo patakasvika tichiona akarara papo. Then kwakabva kwauya madetectives homicide. Ndo vakabva vavhura jira ranga akafugidzwa. Ndobva vatanga kutora mapictures procedure dzavo. Ndobva it was a very sorry straight because this young man was lying in a pool of blood. We ended up takunokumbira mabuckets emvura paNando's paya nemafriends akanga aripo achitibatsira mushure mekunge bhodhi yatakurwa nepolisi kuenda kuParirenyatwa kumochari. Vakatanga kucleana ropa paya. Ropa racho ranga rakawandisa zvokuti ndoona kuti akafa neloss of blood. Makakwanisa here kuona mutumbi wemwana kuti muone kuti akanga afa firo ipi, akanga auraiwa sei? Hongu inini ndakakwanisa kuenda paive nemutumbi wanga wakarara ipapo. Ndakati kuna baba wacho shamwari yangu ndikati, wakasimba here kuti tiende kunoona pane mwana? Ndobva ati kwete iwe enda. Ndobva ndaenda ini paanga akarara akutakurwa nevamwe vake vaishanda navo, vakumisa those metal coffins. Saka maonero angu anga akachekwa kubva panzeve apo nebhurwa. Ndo machekerwa akaitwa. Masvika panzvimbo ipapo pane here wamakakwanisa kutaura navo vakatsanangura kuti zvainge zvafamba sei? Pane musikana akakonzeresa kuti mukomana uyu asvike pakushaya. Musikana uyu akataura iye achiti akatorwa these university student guys vanga vari 3. Ndobva aendeswa kuBhawa Remna 2nd Street. Hatichataura mazita eBhawa. Vaenda muBhawa imo mhanzi mune room yaishandiswa kusangana nevakadzi. Ndobva asangana nemurume 1 asina kuzviprotecta. Then ndobva vabva ipapo vachinetsana. Musikana akuti mumotikari yenyu handichapinde. Ivo ndobva ainsista kuti tokusiya kwatakutora. Zvadaro vakabva vamanikidza kupinda mumotikari.
ndobva anosiyiwa kudhuze neku5 Avenue shops. So musikana uyu aiti akatorerwa foni $90 asi akazodzoserwa foni $90 haana kupiwa according to what she was saying. Saka musikana akabva ati kune vamwe vanoshandawo mustreet vanotengesa mavhenda nevamwe vanoitawo zvemustreet vakadzi, akabva ati ndabirwa mari yangu nevane motikari, vamwe vacho ndobva vatora taxi kuti vamubatsire. Saka pakumubatsira kwavakaita iko vakachera taxi, hanzi pakamira motikari yaiva nevakomana pamberi apa. Tinashe ndo paakabuda achienda padhoo remotikari iyo ndobva abvisa key zvokuti even patakasvika paanga akarara paakafira anga akatobata key dzemotikari yacho. I'm sure key dzacho dzinofanira kunge dzitori panapa dzemotikari iyo. Ndo maitikiro andakanzwa kuti ndo zvazvakaita. Zvichireva kuti mwana wenyu akafa achiedza kubatsira musikana aita adirwa. Hongu ndo zvakaitika, aedza kubatsira. Sevanhu vanongoshandira area imwe chete, umwe akawirwa nedambudziko vanobatsirana. Mukomana wenyu basa rake raive rei? Mukomana uyu aingotengesawo zvinodhaka mutauni imomo. Musikana uyu akatsanangura here kuti dzaive nguvai pakaitika tsaona iyi? Hongu musikana akataura kuti zvakaitika kuma around 3 AM. 3 kuseni. 3 kuseni. Isusu takazosvikapo kuma 5 achiri akangorara pakati peroad, ndo paakapunzika hanzi motikari yevakomana ava yatopfuurira kuenda ichimanya. Tanga tapedzisira pai patati zvoni akanga abvisa makii pamotikari. Abvisa kudaro musikana uyu ari kuti varume vavakabva vaita sei vakanga vari mumotikari? Vakabva vatiza nemotikari iyo, vakabva vachimhanya ipapo. Vakanga vabaya mwana wenyu nei? Ibhotoro. Vakambaya bhotoro. Iko zvino izvi varume ava vakaponda mwana wenyu vakabatwa here? Hongu ndakanzwa kuti vakabatwa vakaenda kucourt kuRotendro about 2 days ago. Saka they were remanded in custody. Mungakwanisa here imi kuziya kuti varume ava vakanga vari vanhu vakuru here? Mataura nyaya yekuti vamwe vari kunzi mwana wepaUZ, zvichireva kuti vakanga vari vanawo vechidiki here vakaita izvezvi? I'm sure vanga vari vana vechidiki nekuti manzwiro andakaita maages ava ari between 22 and 27 somewhere there. Vanga vachiri vana vadiki. Chii chamungade kutaura nekuti tiri kuona kuti iko zvino izvi vanhu havachakoshesa upenyu, vanhu vaakuuraya munhu kunge munhu ari kuuraya huku. Chandikataure kunyanya kune vechidiki dai varega abuse of drugs. Zviri nani havo kunwa bhiya kana maclear seriri kana kuti masesi, but kana vachizoita zvemadrugs havazozive kukosha kweupenyu hwemunhu, saka vanozongopedzisira vakungouraya munhu semhuka sezvakaitwa ipapo. Zvichireva here kuti mune fungidziro kana kuti muri kuziva kuti vakomana vakaita usvinu hwakadai vakanga vatora zvinodhaka? Ipfungo yandinoona sekudaro nekuti munhu ari under normal circumstances kunge ari mutauni kuma 3 AM vamwe vanhu vakarara mudzimba, ndifunge kuti mission yavo yaive kudai kuti vanga vakadhakwa plus vakaendesa musikana uyu atataura mubhawa. Ndoona kuti vanenge vanhu vanga vakadhakwa. Zvichireva kuti musikana uyu musikana wemumugwagwa anoitawo basa remumugwagwa. Musikana wemumugwagwa. Musikana akatotaura musi wacho tichimubvunza achitsanangura nyaya iyo, akati inini ndiri commercial sex worker. Ndo matsanangura akaita basa rake. Vasikana kana kuti vanoshanda naPanashe, anzani Panashe, varipo here pana pavakauya here kurufu kunoko? Vakauya vakawanda, vakatohaya nji chiminibus vakauya pano vakaimba, vamwe vacho vachitori pano namanje. Mukomana uyu mumba mavo vanga vari vangani uye iye akanga ari wechingani? Mukomana uyu anga ari first born. Mumba mavo vanga mune vana 3 vakomana koita musikana, vobva vaita 4 pamwe chete. Shakabva ngeri shamwari yangu nokuti anga ari shamwari ari munin'ina. Zvese zvataita tese, chero
pane zvakanaka, nguva dzakanaka, nguva dzekufara, nguva dzekutambura, nguva dzekuita kana English life taita tese. Mwoyo wangu wekuti handiri pakurwadziwa, ndiri pakuchema. Munoda kuti kudii nefiro yeshamwari yenyu? Kafiro kacho kanorwadza. Of course kufa murango waMwari, asi hatifaniri kufa mafiro akadaro. Munoda kuti kudii mimi kune vanhu vakatora upenyu hweshamwari yenyu? Vakandishoteza, vakandirwadza. Noda kuti vapiwe mutongo unoenderana nemhosva yavakapara, nekuti vashoteza rimwe gamba rekuti handifungi kuti chawana mumwe kunenge mukomana ashava. Kubva kumhuri yake, kubva kune shamwari, kune vese vaita navo, vashota. Makazvinzwa muri kupi uye makasvika here panzvimbo yakanga yaurayirwa Panashe? Panashe shamwari yangu yekuti akabva ndichiona ndotorwadziwa. Maitovepo? Zvese zvakaitika ndikazviona mumaziso angu. Chii chakaitika? Akauraiwa nemhondi dzakamuraya. Ende ndoti mhondi dzakamuraya dai dzaenda kujeri, dzafira kana mujeri, nekuti maurayiro acho akaita. Mumwe munhu ufanira kutora upenyu hwemumwe munhu sekuraya huku. Zvinhu zvinorwadza. Tese tofema mweya mumwe chete, takazvara tiri vana vevanhu, tobva kuvanhu. Aitira kutobatsira kana Jesu chaiye akafira vanhu. Panashe afa tomufananidza naJesu, nekuti akafa achida kubatsira umwe munhu aishungurudzwa. Pane kurwa kwakaitika here, kana kuti uyu akangosvika tanzwa kuti akanga atora makii kuitira kuti ava vasatize vape munhu uyu mari yake? Pane kurwa kwakaitika here pekuti vanhu ava vakazokwanisa kupwanya bhodhoro? Havana kuvarwisa kwaita, asi kuti ivo ndivo sezvo dzirimba vakanga vari pakuita chitsotsi, vakabva vatongonouraya. Vaona kuti mukomana munhu wekuti aitaiwa aisabvuma dhifiti. Munhu wekuti aisada kuona mumwe wake achishungurudzwa, zvinhu zvavanokwanisa kusovha. Ndo kufa kwakaita, aida kutobatsirawo sikana akatomuti kubatsirawo sezvo chizivana. Mati imimi makanga muripo, mungati here mumastreets mamunoshandira muri safe nenyaya yekuti nguva iri kutaurwa iyi pakati peusiku vamwe vakarara? Mumastreets umu muri sei muchinge muri mumastreets nguva dziri kutaurwa idzi? Nyaya yekutsvaga, nyaya yekushaya, yekuti ndo matsvagiro atitoita, tiri pakutsvaga. Titori shumbawo dziri musango kutoti titsvage dzinopowo vana. Mastreets nemusiri safe, but Mwari ndo vanozongoita kuda kwavo. Shakabvumwana wasawira vangu, saka kana ndichitomuona ndoita mhando, ndoita mhando. Samai ndakanzwa kubatikana, nekuti hakuna mai anofarira kunzwa kuti kune chitiko chakadaro chaitika, especially kana ari mwana wako afa nemufiro wakadaro. Munoda kuti kudii, nekuti zvinezvi tiri kuona kuti vazhinji vana vechidiki vari kutora zvinodhaka, zvekuti pakuchitora upenyu hweumwe munhu havachazeza? Madrugs aya atikanganisira vana. Chinonyanya kutirwadza isusu, kune vanhu vanotozikanwa kuti apa ndo panotengeswa madrugs, asi hapana chinoitika. Unogona kuudzwa kunzi vanotengesa madrugs nhasi varedwa, the next thing mangwana futi munoona vanhu ivavo futi vaakutengesa. Saka isusu tinonzwa kushungurudzika sanamai, nokuti vamwe vanhu vacho vanotengesa kuti havanawo vana here, kana dai vaine vana dai vachinzwa kurwadza kwazvinoita, kuti iwo mwana wako kunzwa kunzi ari kutora madrugs, zvinhu zvinosiririsa fani. Mumwe mwana chaiye unotozonzwa kunzi asvika pakuraya nemubereki wake nenyaya yemadrugs iwayo. Mashoko enyu enyaradzo kumhuri yana Panashe? Mashoko angu ekumhuri yaDhani, tinongoti chemai henyu netariro, tese tiri kurwadziwa nekufa kwemwana nemufiro unorwadza kudai. Tinoramba tichingouya kwamuri tichiti kune avo vari kuita zvekutengesa zvinodhaka, zvinhu zviri kuparadza nyika, zvinhu zviri kuparadza upenyu hwevechidiki. Uyewo zvakakosha kuti munhu achengetedze upenyu. Inguva inenge yakakosha kuti tifambe kuchakachena, kwete kunge tiri pamugwagwa nguva dzeusiku. Zita rangu ndoitwa Stella Muusha, musakanganwe kuita subscribe.